Pakaipa ndofuna muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe kuti zvinhu zvikungoitika zvakasiyana-siyana zvatosangana nazvo muupenyu. Saka ndo vanhu vangatitara nawo getone tokwanisa kuwana futi mumwera tokwanisa kutaura naye satatara nababa Magirazi ivo mbune ivo baba Magirazi womene tinzwe kuti vari kuzvigonawo sei pano pasowe rawo Johani Masowe chishanu iri kuLusaka. Pati inzwa vakomaka tiri mukati mekuti rakachika tasvika panzvimbo tinofanira kuti zvipedze zvese kuti ndozviri kuitika izvo. Pane zvimwe zvinhu zvandaona kuti kazhinji mumakereke kana kuti namuna matambudziko bakuzona kuti vakawanda vanhu maene mana matambudziko kana kunamata zvakanyanya kuwandira kuvakadzi makambozvionesa tinoti kuti tichikwanisa kubatsira vanhu takwanisa kubata anova ndiwo vaMagirazi vacho vanova ndiwo vane chipo chiri kubatsirana vanhu pana kuti sei zvinofamba sei kuti kumadzimai ndokwa zvinonyanya kuti but hongu varume varimo vanoita maproblems but kumadzimai zvinonyanya makadii zvenyama rombo rakanaka tiri mukati mekusvika panzvimbo ino isiso basa redu tinofamba tiri mukati mekutsvaga zviri kuitika mukati matimani wese nyika ino ava vanobudisa kuti muzozvionera live kuti changa chichitika chii mukati menyika ino kana muchinzi muchirwara munobva kupi munogara kupi pamange muchirwara zvaikubatai zvakabva nguva yakaita sei kusvika pari zvino zvaapapi mabatsirika here uyezve muri kupupura muchiti chii pane zvakaitika munokwanisa here kusangana nemhuri yeZimbabwe muri mukati mekutaura kuti ini ndimi ani chamboita kuti musvike panapa chii chaita kuti musiye kumba kwenyu chii chakamboitika chii uyezve iko zvino zvitaura kuno kwatiri kuita kubva panguva yazvange zvichikubatai kana kuti zvamanga muri mave papi munoodza nyika muchiti chii. Faro kwamuri ini ndinogara wekumbare ndobva kumbare ndinonzi Shamso Matizi ndiri munhu aibatikana nemusoro dzungu nokungonzwa manzwira mukati menzeve saka ndo zvinhu zvainyanya kuzobatikana kuti miri yangu irwadzi ndichirasa njere mukati mekurarama kwangu nokuzouya kwandakaita kwababa vaMagirazi ndakarapwa ndobva ndapora. Saka muri kureva kana muchiti makapora muri kuzama kureva kuti zvaitika mamuri hazvichaitiki. Tinotenda kana maimboratidzwa rodi kuti apa ndokufamba nepapa makatungamirwa kuti makufamba mega aiwa ndakufamba neka zvamainzwa manzwira angari mukati menzeve apa chisina kureva kuti muri kupupura kuti mapora asi kuri kunzi dai mwara wenyu aioneka nemaziso maimuitire mai ndaimutenda nekumunamata handiti ka aiwa ishoko nguru nokuti hatina chimwe chatinokwanisa kupa Mwari kunze kwekumutenda nokunamata ndo patinosangana nani naJehovha Mwari wedu. Aiwa tinotenda mama tinotenda mama nekushare kwamaita zvogona kubatsira wangu kusaka chita program yakadai kuti zviona kune mumwe munhu ari kunangana dambudziko rena kana asingazivi kutotizira ichira tichita program yakadai maita basa mama right pakaipa baba pakaipa ati Mwari ari kuita sei ari kubatsira varanda vavo vakadii zvino mukoma ndakubvunza mukoma kuti chii chakusvidzai pane ino nzvimbo. Ini panzvimbo ino ndasvitswa nekurwara kwemwana. Ndine mwana angotanga kurwara 2018 chingobvara kuchikoro bva boarding school zvikapamba 3 days abva chikoro mwana otanga kuherereka kupenga indazoshedzwa kubva kubasa ndikauya ndikaona hazvisi kuita mwana kupenga chaiwo chaiwo chitorara wakaita kusunga makumbo maoko nemakumbo asingarari ndatenderera kune mweya kune chivanhu zvese ndichibuditsa mari nichinzi podiwa zvakadai podiwa mbudzi podiwa huku parodiwa mombe ndichibuditsa mari svika ndiende kuchipatara chiitwa masikani mwana chinzi aiwa hapana problem yemwana pfungwa dzanga hadzina problem chiti aiwa but onai zvikuita mwana chiremba chita kuti no enda kune mweya tsvaka kune mweya unogona kubatsirwa ndakambotenderera kune vamwe but zvandaiudzwa hapana pundutso yandaiona zvikamboti nyarare mwana achipiwa mapirizi mwana ngano mapirizi mwana achimwa mapirizi aingorara but after 2-3 months zvodzokera zvakare zosvika 2019 zvikatanga futi ndikabuditsa mari kurapisa mwana kutengesa property zvakawanda kuti mwana aite right because kwese kwandaifamba kwaidiwa mari gore rino September zvikatanga zvakare asi ticha wake ndakazoti mudzimai wangu chimboendai kuLusaka pakadai unoona anonzi Magirazi tikauya pano mwana akabatsirwa izvozvo mwana right akaenda kuchikoro mapirizi achanwa mapirizi 3 years dzese mwana angachirarama nomwe mapirizi ndakachika kunoita mari yandakabudisa inokutengesa property day
over 100,000 rands mari ndakabudisa kuti mwana arapwe. But pano ndakabatsirwa minamato chete nezvimwe zvirongoda nditenga mafuta akadai ehwai zvakadai zvode timitire mwana munamato. Asi izvozvo mwana right zvake. Izvozvo mwana ari kuenda kuchikoro ari right, haasi kumwa mapirisi. Pesa panga achimwa mapirisi onzi mwana anopenga, but kuchipatara vaita kuti hapana problem nepfungwa dzemwana, asi ainzi ngani mapirisi. Pandakaya pano ndakabatsirwa naishe, indakatozoya mwana atova right. Twins dzakauya kuzogara pana achibatsirwa, pandakazosvikawo ndasvika ichinzi mwana ngaridzi mapirisi, nanhasi haazomwa mapirisi. Akutozvoenda kuchikoro, akutoziva kuita mahomo yake zviright. Pane zvaaita pa 2-3 years dzapfuura. Zvane 15 years. Zvakatanga ari form 1. Aiwa, tinopa kutenda baba kana muchinzwa simba raMwari richishandawo mukati meupenyu hwenyu, muchionawo Mwari achiita nana yake, muchiona Mwari achikubatsirai. Zvinhu zvinofanira kuti titese titende Mwari. Aiwa, tinopa kutenda baba nenguva yenyu yamatipawo kuti tikwanise kutaurawo muchiudzowa mwana mhuri yeZimbabwe, because kuna mwana nogona ngawakuloza hope. Asi vanofanira kunge tiramba tichivakurudzira kuti Mwari varipo, Mwari anoita zvinoshamisa. Kana pachinge paine vangazoda kuzobatsirwawo anouyawo palusaka achikwanisa kuona baba magirazi achivabatsira. Vaita basa mukomana. Ini ndinopa kutenda, asi chikuru chandiraona hangu muupenyu hwangu kurarama munyika usingaziye mweya mutsvene handione une pundutso. From now kusvika meno ndaziva kuti munhu haazi mombe inoenda kudhipi chete, nemunhu pota uchisvika pamweya mutsvene uchiudzwa repamberi rako nerumashure mako uchipiwa direction yeupenyu. Ndizvo zvandaona chikuru muupenyu. Chokwadi muno ndinoti vanhu ngatirangarire kwatakatangira. Iye mwana wemukomana musikana? Mukomana. Aiwa, tinotenda kuti Mwari vanoita zvakanaka, hatifi takanzwa futi matambudziko akaita sewa. Ini ndinopa kutenda zvikuru kuna baba vamagirazi, vakandibatsira zvikuru. Neni hope ndakuwana hope yekurarama nzviti ayo mwana hapasina zviripo. Kwese ndaifamba 4 months 3 months pasina kana chinhu, asi panapa 2.5 weeks 3 weeks mwana arati. Aiwa, tinongopa kutenda kuna Mwari, tinoti mbiri yose kuna Mwari. Baba magirazi zvose. Baba magirazi, titi big up baba, kuti mageto yutsi, tinoti big up baba magirazi.